gore rineri ticharova vanhu chete kuvazvambaradza chaiko chaiko. Right, muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu Kulian TV. Nhasi ndiri kusangana nenyaya inorovesa nehana. Ndavhunduka kana neni kuti ndizosvika pakutaura nyaya iyi. Ndosaka ndichiti kana muchinge watondiona kudai so uchiziva kuti unodeedzera kuti pasi neZanu-PF nezvigananda. Tanga nekulika this video right now kuitira kuti Zanu-PF yacho iboikane, isheke, ibve, iramwe, amen. Zvese as long as kana ikadonzi iri kudisappear vachadi, but chatinoziva ndechekuti vachamhanya zviri legendary. Nhasi ndiri kusangana nenyaya panapa inova nyaya yandishamisa kwazvo yandiri kusangana nayo iri kutaurika mumastreets imomomo. Pari kunzi, fellow Zimbabweans, I greet you all. I hope I find you all well. Since my last address on 2 April, I have not been well for 11 days until yesterday when I now start to feel much better. I've been battling with diarrhea and continuous vomiting, and I suspect foreplay that I no longer trust people around me, as some members of the SARS must be around me, and I strongly suspect they intend to eliminate me, but I'm convinced that I will never die before our goal of reclaiming Chinu Chedu for Emmerson and his corrupt cabal succeeds. We are now rethinking our strategy as we made a big mistake on announcing about our intended impeachment route. I will keep you informed by it. Cautious of our idea being neutralized by Emmerson's regime before full implementation, I will make an address soon before 18 April so that we keep the spirit of fighting for our hard-earned independence alive. Thank you. Aluta continue. So nyaya iyi muri yeZimbabwe iri kutaurwa iri kunzi yabva kuna vaComrade Blessed Geza vachitaura izvi. So inini pandatanga ndainzwa ndambofungidzira kuti pamwe zvichida ndo nyaya yacho, but ndine zvinhu zvishoma zvandakadzidziswa naMudhara Geza ndikaziva kuti ndo zvinofanira kutaurika, zvinofanira kunge vanhu veZimbabwe vachiziva. Mudhara Geza havaite zvekunyora nyaya, vanoita zvekubuda vachitaura vachiadresa the nation nevideo, nekuti Mudhara Geza havana nungo dzekutaura. Havasi munhu wekuti vanongoti regedza tingoita zvekunyora, ende havasi munhu wekuti vangati ndiri busy, nekuti chinhu chakakosha kwavari maZimbabweans, chinhu chakakosha kuna Mudhara Geza ndimi imimi maZimbabweans. Saka nyaya iyi mire ndinyatsokuexplainerai zvangu, but for now regedza tingogara ndakukuzivisai kuti kana uri muSouth Africa usina work permit asi uchida kuvhurirwa FNB business account nekuregisterwa company, batai veEducation Research ana Mukoma Owen vanokuitirai, as long as sedha uri kunze kwenyika, uri kure neSouth Africa oro uri kure navo, vanongokuitira uri kwauri koko, zvinhu zvako zvobva zvotodeliverwa padoorstep pako chaipo wakutoswera watone card rako. So contact them on the numbers that are showing on the flyer. Munongogara mavabata vanokuitira zvese, even vanonetsikana nemabookkeeping, vamwe chinobrosa kamakompani mabookkeeping mune mutadza kubalansa, unogona kutadza kuita mbinga nazvo. Saka gara wavabata futi vogara vakuitira zvinhu izvozvo. Ikampani hombe yati kutora nezvayo, but it's just that vanenge vangonzwisisa vakati Kulian ndiwo unonyatsogona kutaura nemaZimbabweans, taura navo kuti ndinokwanisa kuvabatsira pamaproblems iwaya. Saka usacheme kana usina permit, no problem. Chinongodiwa chete i-valid passport. I hope zvasvika kwamuri zvakanaka. Even kana matenda, haukwanisi kuwana tenda kana usina registered company. Garai makazviziva izvozvo, musazonyeberana. Saka garai mavabata, monzwa maprizes, moitirwa zvinhu zvenyu faster. Back to the story. Nyaya yaMudhara Geza iri kutaurwa Zanu-PF iri so desperate about these people. Ndosaka ndati panapa pendatanga this video ndakati ticharova vanhu pano, ndo chinhu ndatotanga kutaura kuti isusu tirakomana action manje, hatisi vanhu vaive kuti tinombotaura tichitenderera. Tirakomana action kana tikatotaura kuti takuda kutodai so, ende totaura zvinhu zvinoitika. Haikona kuswera muchinyeberwa muri yeZimbabwe muchipanika muchiudzwa kuti Mudhara Geza ari kurutsa, Mudhara Geza ari kuzoita mudumbu. Saka mudumbu makamutadzisa nei kungotangotora ka 5 seconds video kuti muri yeZimbabwe ndiunzwa mudumbu. Zvinomutadzisa chii? Hapana kana chinhu wani chinomutadzisa kungoda ngobuda achidaro. But these people, they are so desperate. Vanhu veZanu-PF masiyayo eZanu vakagadzira chiaccount chavo kuti vakuudzei zvinhu zvekunyeba. Musateedzere zvinhu izvozvo, ndiri kukuudzai. Asi unless kana muriwo vamwe vanhu vekuti munoda kungoteerera zvese zvese makaona pakanzi Geza muhamatera. I'm sure account yaGeza maakuiziva.
ine mafollowers akawanda yacho ndoinengera account yake iyo imwe iyoyo ndeyekunyeba ende kana munomirirawo kana tisina kukuudza isusu mozoda kuudzwa nani kuti ndo zvinhu zviri kuitika pamusoro pamudharageza. I'm so disappointed about mazimbabwe zvinhu zviri kuitika izvozvo tatambonzwa kuti futi nyoka yemabhunu azonzwa ichichi. I don't know, this ZANU-PF iri so desperate, but it's a topic for another day. Ndikudzoka nayo tichimboningirira. For now tinombobata vanhu vari kunyora zvinhu izvozvo vari kuda kumbozvamburwa, ndo zvinhu zviripo. Isu tirakomana election kana tatotaura tinenge tatotaura. For now sarai makateerera munzwe audios kutaurwa nemumwe wenyu, asi ndichadzoka tichinyatsoadresa nyaya yacho zviri kuitika zvese pamusoro pevanhu vese ana Geza ana nyoka yemabhunu. Ndichazouya ndakunyatsokuudzai tichimbori kumbogather information, timbone mamwe mafone calls nemafone number tiri kutsvaga kuti timbonyatsokonfema, timbonyatsonzwisisana, mhuri yeZimbabwe inyatsoziva kuti chii chiri kuitika ende chii chichada kuzoitika. Ende munoziva kuti tirakomana election. Sara makateerera mumwe wenyu. Kana muchida kusendawo maaudio munongosendawo panhamba dziripopo dziri kubuda paskirini idzodzi. Vanhu vezano zvino munhu waitaura kubuda achiti ndodawo mapen block. Kana munhu waita accident anotaura kusvika pakutaura oga kuti ndipewo pen block, ndikurwadziwa. Kurwati muchipatara imo makaora hamuna kana chinhu pinjiswa ngofa achingotaura. Asi ndopanoona munhu achiti kwai ndapa vanhu mota, ndabvisa mari, ndazodai. Munhu angagwa wangoti rembedze zisikavha rako rawangoti tare mazitsinga wange gudo riri mumawere. Hapana kana chaunoita muzvipatara, hapuna kana chinhu. Basa ndirongotaura zvekubrigade farm kwako ikoko zvisina kana nemusoro wese, zvisina kana unhu. Education yevana wakauraya, zvipatara waparadza, hamuna kana chinhu. Auxiliary iwe munhu angagochinja, unongogona chete kungopfeka mazipedzi wawo ndochinja wakongogona chete musoro mako chete. Angozara ropa rokumwedzi ndorongova mumusoro mako, haufungi, hauna chimwe chinhu chaunoona. Saka ungati vanhu vanongofa, asi muzvipatara chete kungofa chete, hamuna kana treatment yaunowana yakakwana. Upanongochingofunga uchiti kwanzi 2030 yechine edu zviro riri richifamba naro chitendepi? Toendepi? Nemo mapurisa makaora man, basa ndirongorova vanhu. Yazvo maakudzvanyirira vanhu mumomo. Kutenga mota yatova ngozi kamuZimbabwe. Ukangofamba nemota yako muZimbabwe yatova ngozi. Because uchabudiswa mari imwe yaundoona kuti haiti. Zvine maaccident anowanika. Okay, chibatsirai vanhu vaita accident vasurvivor maaccident vanongofa vasina kana treatment muzvipatara. Asi imi kungokosora chete neflu, motogara ndege makananga kuChina, motogara ndege matobuda, matova kutobuda nemi makutondorapwa flu. Namuchijairira vanhu. Munangagwa ufungi stereki. Dei waifunga iwowe vanhu vava kubata rafu nhasi ava kuti ndivo vakapinda mumastriti kuti udzoke munyika. Ungaite usingaiti zvaunoita. Chero chiwenga wava kubata neseri kweruoko kandipanhu patakaona kuti haufungiwe uri sagare munhu. Haufungi. Vanhu vanopona, vamwe vanosvika pakufa vachishayiwa treatment, pakupona chapo chaipo. Uripo nemamai anosapota ZANU-PF nevakomana makaora manimi. Tazoni makavata makaiswa zamu rechembere mumuromo. Nda makapusa imi. Hamusvinuri makaita sei? Kusvika rini? Haushandi, hauna basa. Basa ndokuzora uchidzingirana nemabhazi pamarodi paya. Harare masvingo kupi? Ungai basa iro. Kaora man. Kune chimwe chimbwamupengo so chiri kutaura kuti Shamisa akanyararire ngaataure. Shamisa ngaataure. Chimbwamupengo icho. Rochiudza kuti iwe munhu wari kutamba naye munhu waMwari uyu. Sadhere munhu akafutirwa ne2 million people. Ende haasi izvekutaura. Kunyarara kunokunda zvese paupenyu. Ndipresident ane kodzero dzake dzedignity yake yaanayo. Saka usamumanikidzire kutaura. Unomutuma kutaura ndiwani iwe. Iwe unoda kumutuma kutaura ndiwani kuti hanzi akanyararirei, ngaanyarara nekusingaperi. Kana zvikazoti hatidi kuzonzwa achitaura. Anotaura chi? Uri stupid iwe. Kwana semari yebhazi. Enda unopengera kwawakaroyiwa. Uda kuti ataure kuti chi? Wakaona ari munhu anotaurisa here iwewe kana uchizvifunga, kana uchimuona, uchimuonera, asi uri kumuonera mugirazi kana.
haisi mvukwa inorotomoka kauyawo. Rotomotswe newe futi, inda uchirota masikati machena akadaro. Funga katatu usati wataura, zvinzwa usati taura nezvaChamisa. Chamisa is a man of God. Munhu anoziva mutemo, munhu anoziva kuti kunyarara kwakanaka, rather than kungotaura zvisina basa. Saka ndikutokuyambira zvako, nyarara miromo yako yauri kutaura iyo kuti Chamisa akanyarara, uda kumutaurisa ndiwe baba wako akamuzvara iwe. Akaberekwa akanyarara nevabereki vake, iwe uda kuzomutaure ndiwani wacho iwe? Ndiwe mwari wake iwe? Pengera kwawakaroiwa, ukwanise mari yebhazi, siyana naye. Ane vanhu chitora kaiwoyo, chitora CCC iyoyo, tunosvika naye kupi, yakatadzwa MDC Alliance, MDC achisiya kwese chii chakafamba, pakavasiyira vanhu ivavo, chii chakafamba? Hapana chinofamba pasina Chamisa, ndikutaurire. Ane vanhu pamwoyo and ane vanhu vanomuda, and nyika yese ndeyake. Forget, usamutaurisa zvisina basa.